Kasukuwere say muri Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kari kutanga kukuya panino channel. Please don't forget to subscribe. Kana uchingwa kara waka subscriber. Don't forget to comment and share this video. Nasi muri Zimbabwe takwigira inyaya buritswa ne the Children of Zimbabwe War Veterans Association ya Buda ishtaura iyo ichiti there was a meeting politburo meeting yakaitwa ni batore ZANU PF vachina masa varunzi vakaraise an issue yekuti allow all my exiled former G40 members kuti vadzoke munyika kuti vadzoke munyika vachijoina batore ZANU PF since ZANU PF iri kuwelcome those vagara vari munyika. Zviri kunzi this statement rakasupportwa na Vice President Chiwenga asi President Emerson Mnangagwa himself vakaramba vakati aiwa hazviite, let them stay there, we don't need them muri Zimbabwe. The Children of Zimbabwe War Veterans Association yakaposta on their X handle vakataura ivo vachiti during the last ZANU PF PB meeting Chinamasa raised an issue. Let's allow all exiled former G40s to come back to the country as we are welcoming those within Zimbabwe. The statement was supported by VP Chiwenga. ED himself interjected, no, let them stay there, we don't need them. Those zakatauro. Zimbabwe ndo post ya bulitswa pa exendo ye the Children of Zimbabwe War Veterans Association shinzi apanomira mushi tingaziye kuti muniona sei nyaya iyi ndofunga vachombo avakambo seva the finance minister towards the end of the late former President Robert Mugabe's rule vakafaiwa from the party mugora 2017 after coup muri Zimbabwe asana kwanisa wange vabuda achenda kunze kwenyika last year kuda unopera the ZANU PF National Secretary for Administration apply for readmission and the Mashonaland West Provincial Leader leadership itungamirwa na Mary Muliswa yakarekomenda is come back muri Zimbabwe, and as this recommendation yakapasa vachombo vakaitwa readmitted mubato re ZANU PF muri Zimbabwe. Zvakare zviri kunzi anakudza ichipanga yanga ari the Youth League President akareadmitwawo zvakare mubato reZANU PF muri Zimbabwe. Zvakonzeresa kuti Chinamasa awanikwa achibuda achitaura achiti kuava vari kunze kwenyika vadiwo kureadmitwa mubato reZANU PF G40 members ari kunze kwenyika adiwo kureadmitwa mubato reZANU PF muri Zimbabwe. Zviri kunzi President Emerson Mnangagwa vakazviramba izvozvo vakati aiwa let them stay kwavari ikoko. Vanosanganisira vaJoão Kasukuwere Walter Mzembe pamwe chete na Jonathan Moyo vakakwanisa kutiza during the time yakaitika coup, vakakwanisa kutiza vachienda kunze kwenyika muri Zimbabwe. Vakasukuwere vachibatsirwa navaJoão navaMzembe ndofunga tesitakaona I tried to launch a new political party iyo yakadismisswa nemakotsi emuno muZimbabwe zvichitaura zvichinzi Vakasukuwere vaisakwanisa kucontesta nenyaya yekuti vanga vane nguva yakareba vasiri muno muZimbabwe, zvichinzi vaisakwanisa kuita registered voter since vanga vane 18 months vasiri muno muZimbabwe. Zvinova zvinhu zvakakonzeresawo zvakare kuti rift between President Emerson Mnangagwa naVakasukuwere iwedzere, nekuti Vakasukuwere vaida kudonhedza President Emerson Mnangagwa. Zviri kunzi use approach yavaida kushandisa yange iri kusplita mavotes muri Zimbabwe so that the opposition within ZANU PF, so that the opposition yaiwanikwa ichiacquire mavotes akawanda muri Zimbabwe. Tingazive kuti munoona sei matauro kuti Vakasukuwere vataura ivo vachiti havasi kuzomira muri Zimbabwe kusvika vatonga nyika, vataura kuti vada kutora power from President Mnangagwa. Ndofunga tinongoona matweets avanomboposta muri Zimbabwe vachitaura ivo
achikrasha ma initiatives are kuitwa na President Mnangagwa, including the one here, the new structured currency iyo yakaiswa muri Zimbabwe. Then on the other side, Jonathan Moyo Varunzi is trying to make his comeback. MuZanu PF is trying to bootlick President Emerson Mnangagwa. Tingaziye kuti vachakwanisa here kuwani pachidzoswa mubato reZanu PF muri Zimbabwe, pana kumira mushe muri Zimbabwe. This is not the first time patanga kubuda marumors aya ndofunga the controversial former Chiwi South legislator Makila Zivu wakambobuda vachitaura ivo vachiti former G40 kingpins Professor Jonathan Moyo, Mandi Chimene, Walter Mzembi na Seve Kasukuwere were rejoining ZANU PF. Vakabuda vachinyora pa exendo yavo vakataura vachiti YeKudzosa Kasukuwere, Muzembi, Chimene and the rest to join ZANU PF soon. I don't keep secrets zinechokuita nenyika because I want a better Zimbabwe ndichiri kurarama. That's the reason I always talk about a meaningful dialogue. Kwete Zanamuteki and Linda and Linda Abuda Zakari Vazivu Vakawedi Bakachieda that ZANU PF needed a blanket amnesty for all ousted and exiled party members to assist the party to win elections. And a blanket amnesty to all former ZANU PF members is needed now. People differ pakufunga, but people like YeKudzosa Kasukuwere, Mliswa, Kaukonde, Jabunu, Senengamu, and the rest, Vana Vemsangano, they deserve another chance, not for them to have positions, but Kuvamu party chete. Some are celebrating 128,000 against 129,000 votes. On the other end, it's 1,963 against a 3 weeks old baby. What is needed is a strategy to win back people to our side, not this useless analysis. Muri Zimbabwe, Jonathan Moyo commented on this issue akabuda achiti the revolution will neither be tweeted nor Facebooked muri Zimbabwe. Saka tisingaziye kuti zvakamira sei, but from the look of things President Emerson Mnangagwa akakuradza kuti he is not going to tolerate kudzoka kwavakasukuwere nana Muzembi mubato re ZANU PF muri Zimbabwe. Ndofunga mawikisi apfuura pakabuda pachinzi pakabuda pachifaiwa party members ayafungidzirwa kunzi aishanda naSylvia Kasukuwere during the time yema-elections muri Zimbabwe. Zvakare ana Chris Mutsvangwa vakaitwa fingered in this issue since he was working nana Kasukuwere in order to remove the president position yavo, ende vakasukuwere vava Mutsvangwa vakaonekwa vachifaiwa nekuda kwenyaya iyoyi muri Zimbabwe. So tisingazive kuti munoona sei nyaya iyi, tudzi muri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section, kuti vanodzoswa here vana Kasukuwere kana kuti according to the ZRP ikutaura yechiti the moment Kasukuwere paanolenda muno muZimbabwe he is going to be arrested nemhosva dzaakapara during the time yanga achiri muoffice dzaiabuse office muri Zimbabwe. Tisingazive kuti munoona sei nyaya iyi, tiudzei zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section.